The University of Zimbabwe UZ has withheld salaries from striking lecturers, a decision that Obvious Vengei, spokesperson of the Association of University Teachers AUT, views as an effort to pressure them into ending their protests. Sadabila mashoko kubuda panguva ino ari kushamisa vanhu vinokunzi aiwa UZ yowithheld masalary emastriking lecturers panguva ino patikuona kuti vari kudhimanda kuti tipei muhoro yedu yepre-2017 ndodibosubscribe like what on the bell icon tipina panapa munomobuda nyika muchinzi. The University of Zimbabwe UZ has withheld salaries from striking lecturers. For over 60 days, lecturers have remained on strike, insisting on a salary adjustment that reflects Zimbabwe's rising cost of living. They remain resolute in their demand for the restoration of a pre-2018 wage of $2,250 per month for junior staff, up from the current $230, said Vengei. Thomas Kwarukonko panguva ine kurikonko kunzi aiwa chiri kunyanya kushamisa vanhu munyika ino yeZimbabwe. Ndozvikonko kunzi aiwa vanhu vari kuvandirana ende zvinozoratidza kuti pane tsotsi zviri kutambika. Mukaona the regime, mukaona matenders airi kurova mungava mahospitals right now kwakapinda vana preview group international vakusota mahospitals, kunoonekwa maroads ma90 million they are being rolled out, kunoonekwa kumawar veterans they are spending much money, but kuri kuonekwa kunzi kuma-universities kunyazi kuonekwa kunzi ndo kunonyazi kushepewa our future leaders. Kuri kuonekwa kunzi havasi kana kutombotarisa zvavo, vanonyazi kupa a deaf ear, they are not tolerating or listening to them. Panguva ino chitiko chiri kushamisa chiri very very concerning zvokuti muperendi wese ane mwana ari kuuniversity, especially those at University of Zimbabwe, vari kurwadziwa kuti what is going to be their future kana vasingadzidziswi malecturers acho asingauyi maexaminations acho they are not being trusted, and panguva ino asi kana kuinvigilatewa. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Obvina comment section medu mafungiro enyu, so subscribe or like, chat on the bell icon.